chino. Did you say, guys, oh my god, the Kufala Zinaiti, because a project said, Doking and Doti, Wope, a Pendereka, Zwara Nasi, Shasha Mukona, a toilet, Yedu, a pens, Wakupend, Wayaka Pend, Wapend, what thank you very much, Kunan Magati sponsor, and a paint as well. Kicheni, do you put a pens, a good over there, Wajoshi, Doking and Doanos, my fascia official boats, asikupfuuravadi vatopedza flat ya gogo aiwa vamunandi munandi makeke chaiwo chaiwo saka ndona sekuti izvozvo kutaura kwatiri kuita tichingopedza tovatasimuka zvedu kuita sei saka ikozvinei izvi takuenda kunoita sei kukuradzai toilet tichibva patoilet tichienda pakishen ndobva pakishen toilet vatoenda pichi paflat saka toilet yedu Cream I'm not sure. Saka waisa red, but it seems as if iko bright red, but it paint echi ye red yaisa. Maitikira takaita zvinhu izvi like I said before mu video yedu. Tanga tichida kuisa cream. Saka cream iyi ndobva tazongochinja everything. Tazokuita sei tazobuda ne this color. Saka tichiri ipapo apo. Kuvadza munhu izvi. Kuno kwa kusati kwapera kuita sei. But in dope tea so far so good. Did you find that she and a metal seller? Did you find that she and don't set up in the way I change your zizi. Move on, I get any new food to get the same thing. Put it in the Akataka team. The Dimusa, Simojis Kakamirun, the red dish, catch your kaka. I have put a kitchen. Matthew, how can you have someone? Tarizawo mukusapinda because I'm sad maoma. Saka kitchen yatoiswa chi floor. Handiti. Yaiswa ma floors kudai o. Akodoka choto chi uyu chachoni. Chi choto. Then itodai. Right. Kumeto zela, tawala jinsu. Iri sei kicheni yako? Awa kicheni yangu yula za tezi lezi. Ndomunga murungu wala omega, mindi mchia komenda, utisakabu dazi. Echo, achakabu dazi kicheni. Tarra on. Dazi ndaiku dauta mpani huu. Ndaiku saiza. Apa neka toilet versus kachibuda pa side karikubuda kakati dege wena zvabuda kala iyi yabuda zvakareka taimboishora kala inoziva zvishora ndiokana ku bedroom tone pa ku bedroom I think pane pada kugadziriswa like baba chidonera ma paint e white what taura tiwe
Thank you.